Pefuma yangu wakatizisa mwanasikana wangu Eunice muna 2019. Zisereva ndo makwetera makaita darino kukumbira kuti mufande nyaya muchidimbu muchisanangura zvakaitika kusvika pamazosvika nhasi kuti ndakuda pfuma yangu. Ndichakukumbirai musimuke chakamirwa kutonditondedza kuti maakuchembera simukai zvishoma baba muchasimudza ruoko rwerudyi simudzai ruoko rwerudyi urwu ndorwudyi muchateedzera zvandichataura Mudare noRamambo Madziwa. Mudare noRamambo Madziwa. Tichataura chokwadi. Panyaya ndauya nayo. Mwari ngavandikomborere. Garai pasi muombere. Simudzai Madziwa. Simudza ruoko rwerudyi. Ndichakukumbira uteereza ndei ndichitaura nditika. Mudare noRamambo Madziwa. Tichataura chokwadi. Panyaya ndauya nayo Mwari ngavandikomborere. Gara hako pasi uombera. Right, tanzwa kuti mataura nawe pfuma. Saka manga muchikumbirwa kuti mungopanda nyaya yenyu muchidimbu. Inini mwana wangu akarwara 2019. Zvikapari zvinozvi. Saka kuuya kuno kwandeta kudare kuno. Ndauya ndichita ndauya ndichindagota kuti ndivhurundire ndikuda pfuma yangu kubva kuno Mukwasha. Kubva 2019 zvikapari zvinozvi 2022 hapana pfuma. Alright. Saka uyu chii chenyu Mukwasha. Shamwari ava chii chakwa? Tatezara wako. Chimbouya mbichana uya apa. Gara pasi apa. Tarisana naatezara. Kwazisa tezara wako. Mutupo wako nwazire. Isikwende kuno watati makadimureo. Omuntu takabona. Wasangana Mudare. Right, zogera kwa right, ali bogara tukunzire. Mureo. Oi mureo. Oh. Saka muto timakadi mureo. Kwa nini mtupo wako unozi? Chiba udzero kwa mtupo. Mofu. Simuka chini kitore chikari. Zataura tezara mazinzi. Mukwasha akatizisa mwana wa 2019. Anowananga. Anowa. Right, maita basi ndira ipe. Zataura tezara mazinzi. Zvakaita isu hadzitongi isinobatsiridzira chete vatongi ndo vari kumashura. Saka tinokumbira kuti mukwidze izvi kuti vatongi vanzwe nhau yenyu vagone kukubatsira.
Atava kugara 2020. Kugara kwese kusiyana kwenguva hakuna basa. Asi kana uchitenda tenda acha zvako une mwana wako zvakangofanana. Tinogona kuuya pa2020 hazvina kuimba. But mutoka abvunza kuti wanzwa here zvataurwa naate zvako ndokune nyaka. Uri kuti kudini? Yapanza. Uri kuti kudini nezvavataura? Wazinzwa? Uri kuti kudini? Atezvara vati vari kuda pfuma yavo. Ndopa kuti une urongwa hupi nepfuma iri kudiwa naatezvara. Garako zvakanaka? Zasiyana nekuita Mudare. Pfuma ndekekutanga munin'ina wangu kuuya Mudare ndikachimubatsira kuti nguva tisapedze nguva. Ari kuti urongwa hwake hwanga huri December. Asi nokuda kuti akaona gwaro rokuti uya muyana Sadombo amambo anenge audzawo kashoma kuna Sadombo kuti aone kusvitsa ate zvako ndo zvayo vamubika. Alright. Wauya nezvingani? Wauya nei? Taura amount haimira zvakabvise taura Maine 250. Alright. Chezara ndakudzoka kwamuri. Chiko chamamuchida Mukwasha. Pfuma ine mazita. Haingonzi ndikuda pfuma. Makambomupa gwaro here Mukwasha? Handina. Mauya naro here gwaro racho? Gwaro. Uya. Saka mauya naro here? Bosi Sadombo ndiwo munopaka gwaro renyu kuti akusvitsirei. Makatombogara basi. Chinonzi kuroora munyatsochizwisisa. Tifambei tese. Asi mune mandikuona zvangu. Handitika. Like panapa rusambo rwenyu mati 100 US handiti. Rusambo. Then badza ro 500. Ndikupa kwamuriba. Badza 500, rusambo 100. Atezvara parikutaura maybe pamwedzi masi. Mbonano 150. Ndokonosiyana kuti badza nerusambo ndoparikuzondoshanganira kuti muno Tinosiyanisa. Iri ndobvunzai vamwe, ndiye chini chinofakwira? Aiwa, hatisi kuti kuda kumbunyikidza kuota bepa renyu, handizvo. Asi kukuonesa kuti chinhu chinonzi munhu aroora patinoverenga parusambo, handizvozvo. But apa taona rusambo ndo rwaenda pasi pembonano, handiti? Aiwa, zvinoitika hozi pasina. Maita mapepa mangana? Manyora ari mangani mapepa? Ndanyora ari 2. Rimwe yacho rimwe. Aiwa. Harisari. Pamberi patomudunza zvese zvakakwana handizvozvo. Ende maita mhanza Mukwasha nyabatano indanga ichiziva ndine mhosva. Kunani kwate zvaro. Zvino ndatoti imwe pfuma yacho rega ndoenda nayo kandashedzwa ikoko. Tineta kuti makaichitoziva kuti tafamba usvikapa pasarira ndipanoti. Handitapabata. Saka waita zvakanaka shumana. Ndozvinoita mwana anoteerera. Zvandiratidza kuti wauya nababa. Ndiri baba womunhu handiti?
Even ukatogara 2 weeks nemwana wavanhu wakufanira kungochiendesa chii pfuma handizvozvo kuitira pakawana zvinowanikwa. Aiwa vanhu vanokumbidza vaita sei handiti tapawana. Saka wauya uri munyoro kuratidza kuti no chivanhu chedu unoteera nemonemo handizvozvo. Rega vati fotokopi vati kopi rimwe handizvozvo kuitira kuti tinozokuwanisawo rimwe kopi raunoenda naro iwo wodzoka nerimwe towana zvatinotika pashi palisti ravo handizvozvo. Pfuma yavo vari kupiwa ende Mukwasha atotanga kunonga ichikara atoya ne250 babo munhu taura henyu wombera nchete kuya kunongwa taita ndafunga kuti emagariro ane mudzimai wake nemukomana inanzviramidzi kana mhosva yakauya kuipa kana kuti vauyengwa ndiro vati kune dambudziko riripo hakuna mukomana kana achiita handadzamweni ndanga ndisingatarisiri kuti anatezva vakatunze kupi kuno kunge zvinonzi tapesana kumashoko kuti tapesana ndasina kuzvitarisirei. Ndakachitarisira kuti chivanhu chedu mararamiro atinoita sadombo angadai akauya akati nebemba iro unoenda tumwana nevakuru ndavaende zvizvo ndozvo ndatumwa nazvezvo osvika pamusha zvino kadziko chete yandinayo ndeyekuti hatinangopesana mumashoko kana kuti tiite nharo dzekuti pane zviripo apa hapana kana one time hapana but kunze pfuma yezokubhadhara kuno zvakutoita kuno zvinonzi mwana ane zvaakaita anoda kuramba mukadzi nimuroramo waita zvakanaka baba vakahadzikawo oraiti pakunzwisisa kwenyu pachivanhu chikwenyu imini munhu akaroorwa manzwisiro ari kuita bepa iri akatizira anofanira kuita nguva yakareba seiko vabereki vasati vaakuziva kana kuti musati maakufambidzana pachivanhu chekwenyu ndaitarisi mukomana ari kubasa kazhinji ani pachivanhu ndoti kana watizisa unotitsvakirai kuno iyo panguva yakaita sei ndauya panguva chingotizisa handisi ndizvo ndochivanhu chekwenyu tsvakirai kuno chichimirai handi mukutaura chivanhu chekwenyu ndochivanhu futi chiri kupi chiri kuno saka vari kuti 2019 Mukwasha ndobva ati 2020 saka tiri kuti paane makore mangani handi mapanzisisa zvokuti kana kuri kunoku tiri vagarisana svondo harifanira kutopera mapanzisisa nekuti matsime edu mamwe chete saka svondo harifanira kutoita sei tatomhanyisa tagirai kuno handiti mapanzisisa takutotaka communication nanani saka avawo futi vakadzika sekukadzika kwamaita chavakahadza vainguva mapanzisisa pandadzika ndichitarisa bepa iri ranga rava kunditaurira kuti kusurungutsa mwana wedu kumba kwavo imhosva handi mapanzisisa saka ava vatokadzika zvinodarika zvenyu nokuti anozoti panguva pfupi mbonano itsvakirai kuno inomuya mbonano iri mumashure taakufambidzana handi ndizvo zvino tsvakirai kuno nembonano hazvina kuya panguva yavanga vakatarisira 2 mwana wavo uya abva atozosvika pakuzvitakura akatozosvika pakusununguka ari kumba kwani saka ava vatoita makadzo mangani imi muchine rimwe chete maona zvazvakaita saka tiri kuti aiyo chiregari kuzvitsvaga maningi zvazviri handina kuona chakanyanyoipa mapanzisisa asi chaakungodiwa pazvinenge zvakanyangara panongoda kungotwasanudzwa bhurupa rimweso chigamba 1 nanhasi unotigadzire zvigamba ndizvo togona kuenda kupi
ndochete chiri kudiwa ndeyekutanga yemwanasikana kana achinge aronga inosunungukirwa kwedu anobviserwa mungi inodziye yakanga nodziye saka iye mwana wavo akazosunungukira kumushango kwemene imhosva kairo ndangoti mupasiwo chakere kunongoona kanafike zvayo mwana kana achinge azvitakura ikaitanga inofanira kuenda kuhwari kwamunotoendesa mwanasikana wenyari nemari inozomubatsiridza kuenda kunobatsira ndikwanzwisisa chana pamashoko angu Alright, maita zvanaka. Mashoko anzwikwa. Chiripo muchidindu haikona kumirira kutumirwa dombo. Asi tumai ndimi chii? Mapanzwisisa. Ima mukamirira kutumirwa dombo. Asi nepo chaichitiwa ndechekuti imimi mutume chii? Handi maponzi. Saka ngati kaine zvamungaita imi kuti hamuna kutuma chii? Dombo. Handizvozvo. Maita basa. Dombo anotsvagiwa nani kunatazana here kana kuti nemukwai waise mubvunzo wacho kune muridzi wavo ndiani anotsvaga dombo anotsvaga dombo ndiani ndimika saka ndima akanonoka kutsvaga dombo kumuendesa uno saka ava vabva vazota iyo ini handisa kutumirai dombo ndakukutumirai zidombo vabvaaakutumirai Madziwa Shuara. Kazhinji tinenge tichida kuti vanandingava ndizvo tichida kuvaumbirizana ndizvo kuti upenyu hwavo huendese huende mberi. Maita basa baba tinenge tanzwa pane nyaya yamapaona angobhurugwaniswa china chikamba machiona mune ramangwana mwana kana achinge atizira masvondo mairi anotinoisa saka endesai tsvakire kunonongona imbosimukai